Kodeti. Muzoti chini Nhaimi. Nhaimi nechi? Vedu tataura nezvaiwani nezuro. Mimi ndinoda no11. Sisi ngoti mainini saka ndizozvi kuti utaura nyaya ipiki. Nyaya ku11. Usati pressure munomaisa nayo ndi confusing. Nikudofuna mainini unoproti ndi ku11 kupo. Dofurira vakapfuira pompo. Zvekutakafuira zvine basa rezvo, zvekutakafuira zvine basa rekuku. Anoenda ku Few Christ yo boarding school. Andika pane kunonzi ku Few Christ. Andika iri kushamba. Kodi. Akuna basa nezvokuti wakafoira hata ne 3 masubjects kunongodiwa as long wakapasa 3 masubjects akafoira dofurira. Unzwe terera andika kana wakapasa 3 masubjects andika chero wakafoira maths ne science vanodiwe papo handika vanokwanisa kuenda A level then vachiitwa ma extra lessons for free ema subjects avakafoira votozomanyorera vari A level kudaro zvokuti chikoro ball andikona zvoti ndaitofunga kuti utoendesa kuchitete kuform 1 tatoda nzvimbo yeform 1 kunowanika futi nzvimbo yeform 1 kunowanika senzvimbo yeform 1 iboarding school saka vaisi vanenge vari kutoti tete naningina but pepe wona zviri nani shano tuvanenge vachiunyatsodzidza watotaurawo kuti uda kuti hanzvadzi yangu iindekowo ipapo watopedza masports andikona at least vananona dzidzo yakakwana yakanaka saka chikoro chicho wati iwewe inonzi Few Christ Hill boarding shamba chiri kushamba chikoro ichocho oti nemasubjects 3 wayanawo chete wayo otoenda kuform 5 anoenda kuform 5 onyorera masubjects onyorera akafoira achiitwa ma-extra lessons for free otozomanyorera otomapasa chero even tete kuku vakatongofoira even chero vakafoira form 4 vanokwanisa chero kutodzokorora form 3 kana kungoenda A level mira unzi kana kungoenda A level yayo saka zvokutisuti madofo zvine basa reko ndiringotaura kuti even vakangofoira ku isaidha vane 2 decisions vanongodzokora dzachi form 3 handika votozonyora futi form 4 kana kungoenda ku form 5 vobva vanyorera masubjects avakafoira zvokudaita dofo reumba wenyu kuenda form 5 ndakatofoira ne3 subjects chikuru aenda chikuru azonyorera pasa mutotendawo chikoro chacho chinobvumidza vanhu kuenda ikoko because zvimwe zvese hazviiti izvozvo ndochogawo chaporomotawo madofo nekuti vanotenga kuti vanonyatsodzidzisa tazvinzwa oreti uri kundiperi mari yacho ndinoreji kana watiwo vanogona vanonyatsodzidzisa ndotone kunyatsodzidza zvakanaka vachiita maextra lessons emasubjects akafoira maths nescience for free kukuma ndati mwana wekuba kunyakafoira maths nescience inzwisisa vachaita maextra lessons emaths nescience wow kana zvakadaro vari kuenda Few Christ Hill Boarding Institute Shamba is enrolling Form 1s, repeating or transferring from 3s, lower 6s even without O-level maths and science, as they will receive free bridging lessons for the failed subjects. The Institute for Success.